toona kuti vagari venyika yezimbabwe vofara nethe move kana kuva loyal kuri kuita madelegates kana maallies aNelson Chamisa vari kuona kuti aiwa these guys aiwa vanonomiririra nyika yezimbabwe kana kuti vanonosvika vachinoadvocata zvinonwisa mvura zvinodadisa in the absence yaadvocate Nelson Chamisa. Sandapinda mashoko anobuda nyogomzera nhasi vanhu vachivara vachiti aiwa munyika yezimbabwe takuvaona vanhu vanonzi aiwa ndo mahorses vanofamba naNelson Chamisa. Not bo subscribe or like or turn on the bell icon. Pane madevelopments anobuda toona mapictures amuri kuona ana osalosiziva vari muNamibia vakaunganidza delegation vane vanhu vemunyika yezimbabwe vari kuNamibia vari kushanda ikoko. Vatiri kuona kuti these guys aiwa they are proving kuti change aiwa inobuda munyika yezimbabwe. Pana pamuzimu vanyora vachiti a high powered delegation of the country's most celebrated and charismatic political figure Nelson Chamisa's allies is in Namibia engaging Zimbabweans living there. Osalosiziva is leading the team and they are unveiling Chamisa's new political plans to Zimbabweans. Panapa tikona kuti pane nhau iri kubuditswa panapa kuti Nelson Chamisa ane new political plans ake ari kuronga kuita, ari kunoudza kana kunoeducata kana kunozivisa vanhu vari kudiaspora sekuNamibia. Tikaona advocate Osalosiziva vari paradio station ikoko kuNamibia nemamwe activists ikoko atiri kuona kuti these guys they are meeting, they are gathering vachiona samongoziva kuti Namibia inyika iri stable, inyika yamoziva kuti ine maleaders anoziva zvido zvevanhu. Vanouya ikoko vanoenda ikoko vanosvika vachinoadvocatawo nevamwe vanhu vemuNamibia nemaZimbabweans ari muNamibia vachinoona kuti what can we do, vachinoadressa maissues enational interest, maissues to do nemacitizens emunyika yeZimbabwe. Kutiziva mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi pinai comment section medu. Aiwa musaona subscribe or like, turn on the bell.